Vasisi wangu zvakanzi ende munoona kuti mwana agara zvakanaka here but aenda nekwabhini kugara batabini tasvika kwabhini kuya takabva tawafonera zvakanzi auya tisangane panoitwa musangano ndopatakasangana navo tasangana navo batabiwa vasisi wangu vakabva vataura kuti abamunini ah, tauya hande kupi kumba murume wangu akataura achiti anini kuti ndikwanise kuenda kumba handisi kukwanisa nokuda kuti mari yandakaburitsa inini yakaita sei yakawanda saka kuti inini ndonokwanisa kugara newe hazvichaita akabva atangonditukirira inini ndakabva ndadzokera kumba taenda kuna kumba kuye mama wakabva nditi aende kumba kwana baba wacho takaenda nasekuru wacho ah, wakabva washedzwa nababa wacho zvakanzi kwaiwewe ukuramba kuenda kumba wakataura mudare kuti mukadzi wako unomuda uri kuedza kuita sei vakabva ti angawaendi nini ndichauya musi wechi musi wesatade Ndakabva ndaenda kumba nasisi wangu. Avo vakauya kumba vakasvika kumba kuya vakabva vatuta hembe dzavo. Musi wechipiri ichi wakauya akatora magrosari angu ekumukanda. Ndakabva ndisiya musina chikafu. Wazvinzwa here shamwari kutaurwa nadzimai? Ndandikuzvinzwa. Ombera nani? Zvezvakuti andikuzvinzwa but wanunyepa. Taura zvaunoziva. Mazuva ino vanofonera sisi wacho vachinditi tauya nemadzimai taenda kumba makiya paya kumba nendakakiya ini ndinanga asipo kwanga ambobuda. Ndakadai makiyi ndokuere paya ndikango chikafu ndikati chikafu chiriko kumba vakada kuti chikafu hakuna. Ndifunga ndakati oi makiya ende kumba munoona chikafu chachiko here zvese chikafu chiriko kumba. Wakatobva pamba kumba kwabhima achienda kumba pese pamba itogara kumba. Wewe uri kugara kupi? Ndinogara kubasa. Sisi wako, sisi wako waripo. Waripo Sisi uyai timutibatsire. Kugara kubasa usingaende kumba hauna ofu yekuti unoenda kumba. Ofu ndoiwana. Sisi varipo here? Fambai tone. Sisi tibatsirei, ndimi makapuhwa makii nabambi makanzi endai kumba. Ah, isu takaenda kumba. Takasvika. Matambise makumbo taura zvenyu makadzikama. Isu takaenda pandakamuperekedza munin'ina wangu. Ndakasvika ndikafonera bamunini ndikati bamunini ndatumwa kuti ndiendesare ndikusire kani. Bamunini vakati hai nani handikwanise kuuya kumba nokuti mari yandakabuda yakaita sei yakawandisa. Ndakabva ndazoenda kwatezvara. Atezvara bva vati aiwa imi itai sei endai kumba tikati enda kumba. Saka kubva pandakanomusiya ipapo kusvika nanhasi murume hatina kuenda kumba. Panzwa mubvunzo wamabvunzwa nababa mabvunzwa kunzi pamapiwa makii vakazofamba sei? Kana kuti makapiwa here makii? Ah, makii hatina kupiwa. Takangoenda kumba takangotora makii pawakataura. Tangopiwa makii. Ko grocery makakinura mo. Mamuna hafu tuite mafuta. Machanzi nebusikiti. Ko mari yaari kuti yakabuda yakawandisa imari yeiko dare rakakuti enda imogara kumba nemukadzi wako wati mukadzi unomuda iwe uri kugara kubasa mukadzi achigara wega kumba chii chiri kuitika Sitomboiziva kuti imari ipiwe. Unoiziva kana kuti ndiwe wakataurira mukadzi wako kuti ndakabuda mari yakawanda ndanamefoni saka ndiri kubvunzwa nedare kuti mari yako wakabuda imari hwai ende mari iyoyo ndiyo ikuita here kuti iwotadza kudzokera kune mukadzi wako muchitaura nemukadzi wako munoinobudira yakaita mari kudarika mari chikonzero ndechikubvunzwa nedare kuti chiri kukutadzisa kuti iwe uwirirane nemukadzi wako since wakaudzwa kuno mudare chii mari yacho ndoyei ende uri papi muzvaradasi kugara kwawakaita apa Mari handitomboziva kuti imari yakaura handitomboziva kuti wanotaura kuti hanzi ndakabudisa mari yakawanda handisi kuziva. Rekodhi iri yavo yawaita. Mai guru, ndimi makazvinzwa here akati ndakabudisa mari yakawanda? Hanti wazvinzwa here? Hanti wakadaro vanhu amai guru. Ndichiti mari Aiwa wakabvunzira mai guru. Ivo ndovanusi. Saka iwe uri kuti vanhu ava tu tingati vakurwara here pfungwa mbiri dzirwarire iwewe tapomera mhosva isi pasina mhosva toti vanhu tu vakabva varwara nguva iyoyo vachivavarira chete kuti iwewe Taura chokwadi nokuti ukaziswa rekodhi wawambe kochiramba. Tinge ndakati hanzi handikwanisa kuenda kumba nokuti ndabudisa mari yakawanda. Chaiko chaiko. Besides izvozvo, watongwa muno mudare pano mwedzi, wakamboenda here kumba kune mukadzi? Eh, kumba ndakaenda. Kangani? Ndakaenda katunga svika mukadzi asiko kumba ndinzoti ndakaenda kumhunduro naamai wacho. Ukabva waita sei? Ukataurira ani? Mukadzi wangu ndaenda kumba haako anhu aita muto. Ndakatoziya naamai wangu ini. Ndati ndakaenda kumhunduro watovanga ndadzokera basa. Uka mukati wechituru wacho. Ukona wasipo futi. Amene pamusoro wemazwi. Iwe. Unoona mukomana, mibvunzo yese yese zvezvitomo izvi zvikudzora panyaya yakangoita pachena. Iwewe pakati pako nemudzimai wako hapana duro kuti mufambidzana zvakaita sei? Zvakanaka, hamusi kudanana. Ndozvikupa nyaya yese. Saka iwewe una uchibvunzwa panofanira kupa umbowo hwekuti zvechokwadi mukadzi muri kudanana here sezvo zvakaudzwa munonamata. Uri sei ipapo? Ndipo panofanira kudaira ipapo kuti nawo nomukadzi wako maakudanana here? Zvamungaudzwa zvii? Kana kuti ane Kana kuti ane munhu, kana kuti iwe wane munhu, Kana kuti hauchada. kana kuti hauchada mukadzi kuti. Aiwa mukadzi ndinomuda. Uyu mfana wepa iwe. Usandipesere nguva mukadzi unomuda here? Kana chokwadi. Eh, mukadzi ndinomuda. Irei. Mwedzi wakaenda kaita mari. Mukoma wangu ngachiuya. Uya shamani. Takutongoita zvekuti madzisimbe idzi. Mukadzi angonzi ndikumuda kamhepo wanzwa paita wanyaya yekuti mukadzi zvinorevei. Mukangorosa zvimwe zvinorevei. Shamani, wanzwa munin'ina wako. Wanzwa munin'ina wako. Anzi saka mukadzi takukupa here? Because tingarambe tichitenderera pano. Yes. Tisakupa mukadzi. Iwe ndiwe mukoma. Anasi kuvenyu ari kupi? Ha? Basa ndakupa unoita here? Kana risiri randiremera. Ndakuti mukadzi zanzi. Mufana wako hazvitari chokwadi. Mukadzi wako kuti mukadzi. Asi wazvinzwawo. Saka mukadzi wako wadzoka. Aite maduties anodiwa kumukadzi wake kwete kungoti mukadzi ndiri kumuda achigara kubasa pasina kana bonde nemukadzi wake. Ndafunga akambotaurwa nyaya ini nako. Wasipo here? Ndatofara kuti waona. Yataurwa ndinofunga akauya achitsanangura kuti haa maine vacho vaenda kumba. Zvishuwo akazenge aenda kumba kusvika kumba maine vaitawa. Ndakatomufonera amai ndinofunga vakati vachikora. Ndikati ko muramba vari zvikati havapo. Wamaenda kupinda mai. Amanga mambo kupi? Ndandiriko kumba. Kumba kwani? Kumba kwedu chaipo nemurume wangu. Ndiyo vakati kufonera mukadzi unofonera amai. Kungofonera mukadzi wako. Switi uri pati. Toriko netori Kuna amai wa- kuna kuna amai ndo amai wako. Eh. Kuti vazvinzwa here zvitaurwa nemudzimai. Ko iwewe wakataura naye uchiti amai vati vaenda kumhondoro. Kumhondoro kundobvakacha here? Because unofanira kunyatsonzwisisa kana mudzimai wako anzi aenda kwakati kuti vaenda kundobvakacha here? Vaenda kumba kwaani? Simuka hapo. Because munhu ari pamba pako. Ah, saka una hachikunyatsoona kuti Zvekunyeba muno. Eh? Unoteera kamukadzi wako anofundira kwaye. Hatidi kuhwandirana ka. Pane zvimwe zvokuhwandira kuti umutsvagire mhosva. Izvo chokwadi mambo ari kuda kutsvaga mhosva mukomana titarisei. Changamire vamubvunza rutatu ati uri kuda here mukadzi wako? Eh, kuda here mukadzi wako? Eh. Mukadzi wacho mabvunzwa futi panapa achibvunzwa kuti kangani wakaibva mudare muno ukaenda kangani? Mwana mudiki ka Yes. noropa richiri kupisa iwewe pati zvako kubva musi wabva kumba uchisiyana nomukadzi hapana kwakusiyana nomumwe mukadzi izvo saka hatisafaniri kushungurudza kana iwe pachena kana uya pamberi pamambo so kambudzi kazvarira pano zvakadzingirwa imbwa kana usisade mukadzi wokuti handichadaro hakuna kutenderedza madzishe kudai saizvo Ah, mukadzi wangu umuda zvisingaiti. Amai, ndingacho ndinodzoka musi wa 16 kuudza kuti pane zvachinja here. Eh, because Taura taura iwe mfana ura kundinetsa kana kundinetsa enda endai kumba enda kuna bangura ako ende kumba nabangura musi wa 16 mudzoke papi iwe akunzwa enda namanyumba chienda kumba ah we iwe tuzara we Mkwasha mira. Maona dzimba idzi asikana dzanenge ichichengetedza iyi. Iye asikana ina. Vakuita dzekuimbira. Right, pire tizwe tezvara nyaya makwirira dare. Ataurisai zvenyu. Ndakwirira mukwasha wangu kuti andipe pfuma yangu. Inini ndiri kufunza nyaya dzakadai idzi. Eh, zvakanaka. Kureva pfuma. Tembo zvakanaka. Pandinochifungidzira kuti inini ka. Tichibaya dzimba idzi. Tamupasa mukwasha. Mukadzi wangu ndomuda. Tezvara vamupasa. Ndoda pfuma yangu izvozvo. Amene pamwe ini ndinopenga. Bali mafungira angu ndinofunga kuti zvinhu zviviri zvakafasika pachinhu chimwe chete pane chimwe chicharamba kupinda pane chimwe. Ndakuchikumbirawo sekutaura kwamaita kuti mhuri dzangu dziende kunogara zvakaita sei. Ndakuchimirirawo ndoonawo kuti mukwasha wangu wachona pfungwa dzake padziri chaipo chaipo ndipa. Mazuona ndoda mese. Ndamuona ndamupasa mufana afa mukadzi. Chimubvunze kuti kangani vawasangana namambo nemhuri kangani mba. Handina kudzora uchiperekedza vazukuru vangu ndiona ndikakuti iwe hapana kuperekedza ndiyani. Vasikana. Ndakaona wakusiya mukadzi wako wakuda kuita zvevamwe vanhu. Nyebe. Ndakabva ndazoziva kuti vazukuru vangu vari kuperekedza. Havasi chii. Iye ndeichirwira musikana uyu. Asi musikana uyu zvibhagera kuti zomukadzi akazisare. Akazisare. Sabhuku. Sorry ka ndopatenge ichibvisa mari dzemabhenji dziye manje. Ndopadzinoshanda. Rimwe racho. Handikuwandirwa sabhuku. Ah, simbiro kama unogara pasi mabvisa pini nokuti ndovandaziva muterere mama sabhuku akagare pasi. Uyai nemabhenji sabhuku. Ende zvandibatsira nyaya sabhuku. Endai kumba baba. Endai kumba munodya sadza muzorore. Musafunge nyaya yemwana uyu. Nokuti ndiri baba vake kuti akomana ava ndichavasona kuti ndonoti mwana agara zvakanaka. Asi kuda kuti andibudire pachena. Mukadzi ndichiri kumuda kaya. Inogara mukadzi. Asi ndikangoro. Ndichakudaidza itu yaikudai. Ari kuita nyaya iyi ndiani? Ava tichavadaidza nokuti pfuma yavanoida. Iwe inonoshanda. Waunoshanda ndopazi kana mari yaita ndichaudza kuti. Endai kumba baba. Mupai mwana afeme munzwe kuti imba yakufamba mushe. Handikadzi kana maona zvaramba munodzoka pfuma tinotora pfuma iyi. But tatinini zvinhu zvacho tikazvifasira kuisa confusion vana vacho ivava. Saka munoti ko mari yandandakwira dana. Anokupa yekusend nayo iya ndechisecret yekusend. Mukutaura yenyu yekukwira vakwira dare mupfuma vakuti chindidzorera mari yacho ndimukwana kuzorora. Zviri kwauri anoda kutaura nyaya yepfuma yacho vanamboitaura zvakanaka kuti umbofema uchiita zvimwe zvinhu kunyepe ne ndizvozvo. Saka chisu atende kuseri. Chibude nemupurisa wenyu.